Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulikewo vhidhiyo rino. Mhosva dziri kupomerwa mwanakomana wavaMugabe avo vaimbove mutungamiri wenyika Chatunga dzakatyamadza nyika yose. Zvinonzi pane mhirizhonga yakaitika kuMazowe mushure mekunge Chatunga Bellarmaine Mugabe, gotwe revaimbove mutungamiri wenyika vaRobert Mugabe, asvika kunzvimbo inocherwa goridhe yeUltimate Mine nechikwata chevarume vanga vakapakata pfuti dzema AK-47. Vakaona zvichiitika vanoti chikwata ichi chakapomera vashandi vepamugodhi uyu mhosva yekuregedza maillegal gold panners achitresipasa mupurazi raamai Grace Mugabe panext door pavo zvisiri pamutemo. Panguva yekurwisana uku, mumwe gadhi anonzi Elvis Bumbwe nevamwe vaviri vevashandi vakarohwa zvakaipisisa nematanda nesimbi. Mumwe murume akatsemuka dehenya mbabvu akasiyiwa nemaronda akadzika. Mapepa epachipatara cheParirenyatwa anotsinhira kuti varume ava vakakuvadzwa zvekupiwa maronda asingafe akapora. Zvisinei nekukuvara kwakaipisisa uku, pamwe negwaro rakasvitswa kumapurisa eMazowe Police Station, zvinonzi Chatunga akabva abuda pakamba iyi asina kuvharirwa, achizvirova dundundu achiti munhu wese achadzingwa basa kana vamunangagwa vakanzwa nezvekusungwa kwake. Vakakuvadzwa vakarohwa zvakaipisisa zvokuti vakanga vasingagone kufamba, vakatozoendeswa kuchipatara vakatakurwa nemabhara. General Manager weUltimate Mine vaJoe Mushoriwa vanoti chiitiko ichi chasiya chikwata chavo chichitya zvikuru uye mari inodarika $2,000 yechikwereti yehospital bill yave kutodiwa. Vashandi vanoti vakamachiswa kupinzwa mufamu yamai Mugabe vakadirwa mvura ndokurohwa zvakare. The community now questions whether justice will be served or if Chatunga is untouchable. Social media is erupting with demands of accountability. Is Zimbabwe ready to hold powerful families to the same standard as everyone else, or we are witnessing the return of a dangerous era of elite impunity? Muri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchitaurawo pfungwa